Panapa tine nyaya dzinotikanganisa nedzinotimanikidza. Pane dzimwe nyaya dzatinotonga panapa, kana tatonga tikanga tati isusu munhu anobhadhara mari kana kohwa. Kukohwa kune nzvimbo mbiri dzinokohwa. Vamwe vanorima fodya, vamwe vanorima chibage. Saka ukatarisa chibage tinotarisira kuti kana tataura nyaya yekukohwa, totarisa kuti mhando dzembeu dzaunorima ndodzipi. Izvo tinozviita chete ndonge taona uchishanda kumunda kwacho. Pane mumwe munhu watogona kutaura kuti anobhadhara kana kunze kwakohwa iri simbe isingasenzi, achiswera achichera hwahwa, chinotumira zvikonzi. Uye imwe nyaya unyatsoona kuti munhu arikutadza kubhadhara kushaya, anofanira kupuwa grace period yakati kuti abhadhare. Tinozviona zvisezvo. Uye imwe nyaya unyatsoona kuti kusabhadhara hake asi ane utsotsi. Uye imwe nyaya anotadza kuuya kudare iri nyaya yekuzvikudza chete. Hapana munhu ari pamusoro pemutemo, no one above the law. Tofanira kuita tsika dzorudzi rwedu rwechitema chaizvo chaizvo muno zvakanaka. Pane vamwe vanhu vandoti ndikangenda kutumirai vakauya mudzimba dzenyu, hamuvape respect, munee muda kutarisira munhu anopfeka wachi. Munee muchitarisira. But wandenda tuma ndakakamirira, wandenda tuma panguva iyoyo ndiye ari kutotonga, ndiye mambo ipapo. Poko ukatongozva wakanyara kana iri mhosva ungopuwa zvako. Tine imwe nyaya futi, imimi munoenda munotaura nyaya zvikonzi. Unofanira kuti chikonzi chakuti ainera kubata mwana kudeni pasina chinhu. Wabhadhara mari kuchikonzi, chikonzi ichi chinenge kuenda kubata, chakuchaja $200. Chinowanei? Iwe ndiwaruza, tarisa kuchaenda kurusa double kick. Munofanira kuzvinzwisa izvi. Tangu wotarisa kuti pa next door pacho pane vana vari kurorwa nevana vadipi. Inyaya yekuti imimi ana amai hamusikuzwisisa kutaura. Vana mazuva ano vanoudzwa newe amai nababa kusina atete. Atete vangafara kuti mwana wako aroriwe. Kana wakaita chihurengo dai zvamuita uri mahurenji zvese. Kuroya hakusiko kumuka usiku chete. Unhu hwako hunoita kuti uratidze kuti uri muroyi. Mumwe munhu anorarama panyika panoka achirarama ari mujeri mugaeni kuti unotaka kugara zvenyu. Regai ndimbokuti pataitikura kumahumbweka, mwaiti ndichazoita imbwa, mwaiti ndichazoita dedi, mwaiti ndichaita pilot. Namanje mwai ndi pilot shomwe namanje ndiani? Ndibaba, mwe namanje ichi imbwa. Zvinooneka nemabatire enyu. Tiri kunzwisana? Unhu muridzi wawo. Zvakaipa. Tipe nyaya tione. Chop chop. Zvakaitika ndameni vangu vauya kumba, murume akatigadzira tiende kubasa. Ndagadzirira ndiri murodhi kuenda kunogarira mota. Ndakasangana neava bvati ndipei bhegi ramina. Ndikati ava bhegi handipei, ndine zvinhu zvangu zvikanzi isai pasi zvinhu zvenyu. Ndikati akondesa seko zvinhu zvangu pasi zvikanzi ndinoisa zvangu. Ndikati hazvikwanisike bhegi racho rikatozara, zvikanzi handitopedzera namurodhi. Tasvika kurodhi murume akauya ndibvatora achiti tidzokere kumba. Vaenda parefu nepangandiri zvavaitaura nhangu zvinzwa. Ine mandati agende kutoilet, ndasiya mwana wangu ndakabatisa musikana, ndaenda bwandidaidza kuti auya kuno bandaenda zvikanzi tidzokere kumba. Hapana achaenda, ndati akuwa kuti tidzokere kumba seiko? Iwambo nditi hande ndikaramba kwaudza hama dzangu kuti akuramba kuita zvandienda taura. Zvikanzi aura tichenda unotora mwana tiende kumba. Mandanotora mwana bvaenda kumba, tasvika kumba bvatanga kutopotedzana vari tu. Zvikanzi ndisandanikirina ndandaenda unotora mwana wakati takura bhegi. Ndikati aina nditakure bhegi remunhu. Zvikanzi aiwa takura nditi ndikukupa here apa panooneka po ngarite 7 nangobata bhegi rendingofamba padiki. Zvikanzi ndakanganwa makini ndakanganwa makii. Tore makii yangu mukaunga diki. Ndati manje ina handivhure bhegi remunhu ndogadzika bhegi pasi ndatotanga kufamba. Babatuma kamwe mwana otenda unotora bhegi. Utore makii wendo unopa murume anonzi Richu akwidze mabhegi ese. Ndatora mwana bvaenda kumba. Tasvika kumba bvatanga kupopotedzana. Zvikanzi iwe chita se hapana chaenda. Ndikati manje inini foni yangu iri mubhegi plus hembe kana dzemwana dzaenda anopfeka chii. Zvikanzi iwe chendontora foni yako, kana wandotora foni ukasvika mota isina kuuya woenda. Ndasvika mota isina kuuya bvandaenda. Taenda bvandapiwa bhegi rangu nemukomana weanganzi achese atakure mabhegi bharamba aine bhegi reA. Kusvika wiki rakwana pakazodzoka bhava pabhegi rako. Ava manje yamusesandi. Mabudo kuti ndakwenda kubhora ndopiwa kwakati ndikukumbirawo.
ndikukumbirawo kupinda mubedroom menyu ndikati ko muneiko zvikanzi ndikukukumbira ndatako kana mai mudotanga nyaya dzenyu madi utanga chi murume aripo zvikanzi asati aenda kurefu mudaidzei ndabuda ndamira pakadobvu kudai ndakuadaidza ndangonzwa munhu achiti ndinonokera papinda ndicheuka ndikuona munhu akatobata hembe dzangu ndati ko hembe dzangu dzikuenda kupi zvikanzi mwagara nedzangu ndadaina anambogara nedzenyu handiti munhu anga ane bhegi here aripo ndobva ndadaidza mugwiza vauya ndati andozvaita vadaidzowo vamwe abva varamboti anotora vanzi chiti pamakitarise bvaramba namakiya bva ti munonokera paenda kugadheni amweni wedu bvadaidzwa bva vauya zvikanzi makiya apa ndinayo regai ndikupe mukini nemutarise hembe bvakinwa bva watasa hembe dzebvadzovana bva vandidzosera hembe dzangu paakabva kugadheni kuya achidzoka chiona hembe dzemusina ndopakaya nebadza nedombo bva agujura dho vatora futi hembe dzii atora hembe dziye ndatiko hembe dzingoenda nadzo muita seko hembe dzazo vanoti magara nehembe dzenyu vatobvunzana hanza dzangu kuti amukuita ndeiti zvikanzi zvanditoita zvakatokwana zvakadaro nagara ndaendesa nyaya yekupolisi nyaya yatonga kupolisi uyo akapiwa community service asi hembe dzangu hadzinobuda ari pakati pekupika bvapinda futi mumba mebvatora skin tight wazvizwa here izvi ine chakaitika ndechekuti takakakavadzana nemurume pari panhau yepei mushure mekunge murume aenda kunotambira mari yepei ndokubva auya negrosari ndokubva rasvika rinosvikira mumba maamaiguru rapinda mumba maamaiguru ndofunga rakarara imomo amaiguru ndoakaenda kunotambira grosari ndobva vaisa imomo auya iyaiva ndutirai kumba kwangu enini ndokubva arara kumba kwangu arara kumba kwangu kuseni ndobva amuka achitora chikafu chiye akangotora matukeiji pasaga ranga auya na ndokubva andipa ndokubva anditi zvoni rimwe grosari ndichazokugovera iri mumba mani meavo ndokubva ndati ko iwe unotora grosari woisa mumba memunhu wandisingataure naye tisu tisingawirirana unotora grosari woisa mumba memunhu wandisingawirirana naye kuti zviite sei changu chikafu ndive ndichengete ndegani sofa pandiri panapa chikafu chawachengetesa mundini ndiro chidya ndeganiwa wechidya unenge uri kubasa saka iwe tora changu ndipo ndokubva angoti tichaita se tichatora ndichakugowanisai ndokubva ipapo taida kubuda tichida kuenda kwataenda kushandirwa nemurume tabuda ndokubva taenda tasvika kuya ndokubva tashandirwa takudzoka ndokubva ndakamubvunza kuti asi mimi zvauri kuita zvinoita here zvokuti munobva kupei moya mosvika nechikafu ini ndenge singamboziva kuti pauya chikafu chakaita sei pointi yakwekana wakapinda here mumba mamaiguru home waide ndichitora hembe dzavo dzamaiguru waidzidi ndaida kugara nadzo sekagara ukavakaita nedzangu saka dzirikukwidza amaiguru ndinadzo kana inde kutora wemunadzo muswa 5 hongu kutora ndinokwanisa kuya nadzo handina kudzirambira hembe ndofunga ndakatoenda kuvabereki vavo ndichida kudzosera hembe vabereki vavo vakanditi zvoninini nyaya iripo ndeyekuti hembe idzodzo haachakwanisa kudzipfeka ndati uya nadzo muswa 5 tikuvanzwa kana yematoro yacho ekukudzira ipatizo uya kudare muswa 5 kana iwe uda kutaura imwe nyaya pabarika wazvinzwa unokwanisa kuchera zvimiti zvako uchera zvikubatsira mumba mako usaende kumba kumuwa zvinzwa zvomba mamaiguru usaende ita zvikwako kunzi kana ari munamatenda ushandirwo kuti munyama upe uite zvokumba kwani kwako usabati kana wakubata maskin tight nochiine zvese zvemukati zvashata zvaro zvinoita zvemukati vari kundinyembera ndakatora saka uyana hembe dzako ingani hembe 4 neskin tight uyana zvomuswa 5 apa skin tight yavari kutaura skin tight zvakaitika paskin tight inyaya yekuti zvoni murume akandituma unotora mablanketsi anga ari nayo kubasa pane gumbeze rangu neravo ivavo andituma kuenda kunotora magumbeze aye saka pandakauya nemablanketsi ininire ava anga anditi zvoni pane panga andiudza kuti ndirisiye saka pandakarisiya pepa yaiva madeko ndokubva ndarisiya achinditi zvona iwewe handizoda kuti rioneke kuti ndowatitakura ndokubva ndaenda ndokubva ndauya norisiya ndaenda nosiya mablanketsi aya murume akabva aenda ndokubva asvika kuzoofloda akazooneka ipapo pandakarisiya madeko aya rakazorara ipapo uya hana kukwanisa kuenda kunoritora saka kuseni akangomuka achinditi ndakuenda kumunda because airara mumba yavo saka ini pandakamuka kuseni ndakangopindwa nepfungwa dzekuti zvoni blanketi randakasiya parodhi rere pamparikori paseri perwari ndakati rikaonekwa nevanhu kuti pamuromo panomuka ndobva ndaenda ndobva ndaritora blanketi tiriye ndobva ndariisa mumba murume ndokubva ndamuudza adzoka kumbomira zvakuzvakwa wasimudzero rwewe murume wacho pane paruibiwa sumuka yairibonzi kuti amusaaaanguadika ndikauya pamba ini ndabuda naenda kubasa siwo vesta vadukuri mazima yangu adiki ndaenda nawo kubasa asina ndabva kunantenda
Banditi awa kuroda awa ndikazoona vatira vakadabvigirwa nekuipa nzinani ndikuenda kubasa nzini ndikuenda musukusara vevawatoenda ku ndikati imimi nevabimi akapedzera kuboka saka wamundiyani zvikanzi ndini asi papa ndikuenda musukusara ndikati tavadzokai wadzoka kumba ndasara ndakombotedza nawo kumba wasara awo panguva vanotora kuoneka kubvasangana nemota ndokwaenda vaenda kubasa pane munhu wanga ndati ape mabhegi zematsananguri aita No, sitakunzwa kudhara. Saka angakubasa nokupi. Awo vakatanga kuenda vadenga. Tatunzwa kudhara. Kunda kuti tichienda awo vakati namusikireze musukusara. Saka avadika panguva ndikavarambidza kuenda ini ndichienda ava achitungamira akazotera basa orizumukumbamira jostoni akazotera wato usiku iyo kuti ndakatosara ndichinambidza vakwenda panguva ndikasara ndienda kumba panedzoka papamweni vanhu panyamuro avo vakatokansera vakanzi ona iyo ndokapedzera kugoma iwo chisara mapegi auroti yaenda ndinodzoka murume wakupandasei panodzoka ndikatera ndikasvika vatomumba zvingosvika kubva nditi bhegi iye munomhanya kupinda ndaratidza kupinda muno munozondinetsa bhegi ravo raenda mumba kwani shamwari bhegi ngagarare mumuwiki rese so weekend yekudzoka tokabekera ndadzoka nayo times ndikasvika pamba vanga vasipo pamba ngosiya ndagadzika mabhegi epamba vakabuda ndichidzoka iri bhegi iye vakataura kuti handisikuita handisizoti ranga ndati aura tora bhegi riri vanenaro vakwama yangu ndachengetire bhegi vanezvirese kunga ndichidzokera kubasa ndichidzoka ya weekend ndichi3 yacho ndikasvika vakati nini kwese kwandikufamba ndinozoti kwamune bhegi rangu pakabatwa mushonga saka ndirikwaziva nzuzvi ndati kwemimi muda kutonganya kuti ndikuuza zvakati mati makuware kana kusangana neproblem asangana nayo pane chisiko imbomira chetewa zvakutotaura zvakwanira zvinhu asidoda kudaisa zvinhu zvawataura iwe yanopedziswa yanopasha dzomuda kuiswa wasvizwa hongu ndinokwanisa kuuya nadzo asi dzangu hadzina kubuda vari kuramba kuti zvone hanzi zvona hatina kutora but bhegi rakatoera kafama zivi yese sina mazivi dzako dzacho dziri kupi dzacho dzanga dzatora handina kana kutodziona bhegi rake kupiwa bhegi rake ndakamupa iye akatotaura timupurisa vangatinyanyozimarekera bhozi tabvunzana marekera akati nemagara akaita bhegi rangu chitombo munhu anga ane bhegi anga ana rumba make wacho akatouya makasuwa yanga aripo ndio next door wangu naodzidzonya bhegi chokwadi kuti mukomana akachengeta bhegi rakasvika ndadzodza urwa vatanga kuedzana ndoka ndatodzodza mukomana wacho bva akatokubura tisiwa bhegi andaaane avo bhegi ndakagara naro inosvika vhiki saka ari kukupi bhegi vakazobanana nemurume wake akupenga iro hakuite kuti ari kupenga but ndikutaura kuti parakauya rine zvinhu zvanga zvisimo pandakataura kuti une zvanga zvisimo mamune matoko angu 2 manga musina nemapendi 2 nepiremwana nekabhokisa shoti kemwana bhegi racho ranga rafa mazivi mweya wakakuudza kuti uri kwakaenda kumushando ivo vanetsana ngoro dzacho vanokwanisa kutaura takaita wasimudza uri kumashure wati kudiwa sumuka mkwasha wangu inyaya yaiti akandifonera mina ndikudambokudza tawasukira wanyatsotaura kudiwa inowe kuti akutaura kuti hanzi bhegi haasi kuziva mafambiro arakaita nonyaya dzavakadzaka inini akandifonera ndichitomubvunza mubvunzo wokupedzisira wandakangomubvunza ndokuti muri kundifonera ndikuziva here kuti udari wavinge iwe wavinge kudari kudari indauya kundashedzana hanzvadzi yangu kuya munzwa nyaya yekuno hawaifana kuuya aiwa terai munzwe regai ndikudze uri kuti ndibaba waishuwa kuti vanonzi baba wako kudari vakupi but tatisa zvinoita upenyu hwamangwana kugarisa musha yavo kunzwa kwendi yako ndosaka manzwa ndati aifana kuuya chikonzero zvatinotaura panapa zvinovaka musha uvavo zvatinotaura panapa zvodhistura tumusha wavo uye haifana kutodaira kanona nyara kutotaradza ari munhu bozi kana tichitonga panapa hatina fefa munhu wese anobvunzwa nemutemo udari kuti waina baba here shuwa unogona kuti ndawaya nomurume wangu iyeyo nyakupesana kuripo but inongotonga zvise uye akagara pasi asi ngoshora mazwi akatora akanaka but tiri kuti orit uye haana hanzvadzi here orit hanzvadziwo uikauya panoita chimiro chakanaka tikutaura nyaya yekuvaka munzwe patikutaura nyaya tinoende yekuvaka
Kuruza zvatuta. Ndenge tati. Yokuvata. Alright. Tikabvunza mubvunzo. Pauri kunyora mabhuku panzino uyo akapedzera kuenda kuhurumende uko. Basa ndo. Mudiga. Uya adikede bwero. Kosa. Mudiga akada kuzomanikira. Kutoidireka nemaro. Ndosaka saka ndikuzweta tuta. Right. Tesha lanokodzera kuzweta zve. Tuira ndatesha lanokodzera kuzweta zve. Aiwa tikutaura nyaya titega minyara itubvunzana nokumana mama. Tesha lanokodzera kuzvinzwa ere? Saka tikutsvaga wei, saka isati kuda izvo. Tinoda kutsvaga wei kuti vana ava vatana. Iwe shamwari, ndiwono zvese izvi. Chikonzero chipi musati chakaita kuti ndiite nharo dzekuenda ndisingarambidze meguru kuenda. Asi kuti murume akanga paakauya negrosari achipapo zvese haana kana chaakazoburitsa achienda nacho ndanga ndisisina kana chikafu inini ndandasheya namai vake changa ndipa matukeji yake. Ndokana mubvunza kuti ko chikafu changa chizoni chamakasiya mumba meava chiri kupi. Ndofunga pandakabvunza ava ameguru vangu varipo nevanin'ina vavo tu. Vangu varipo ndichiti chikafu chamakasiya chamakasiya chacho chiri kupi ndikusara ndine nzara kana imi muchikakamureva kuti zvoni pamuchaenda muchidzoka ndopa muchandishera zvenheri ndopandipindura kuti zvoni hamusisina kana zvirimo takazvipa vanhu vaitese vaivaka. Waraimira wakadaro. Pasati pano dambudziko munombosheya sei grosari kumashure? Inini ndinongopiwawo zvinenge zvanguyo murume akangobva upe anosvika osvitsira mumba maameguru. Kana asvitsira mumba maameguru ndinozongopiwawo matukeji handizivi kuti mungopiwa nani? Nemurume wacho. Chibva maameguru? Pane pangari pape? Pane 3. Ini ndichiri nemwana. Une mwana wakani? Sofa ndisati ndane mwana naye. Ngonyarara wanzina nditaumbirai. Akuwararira nasi? Aiwa nasi kuti akazvikana mutati. Totoka next course. Totoka next course. Ndirasi tiregere kaneti. Nengirikine iwe. Chikafu unochicheya sei? Uyakuduze uyakudo. Unoshinda kuna chiro story. Sara pakata. Chikafu unochicheya sei? Vakatenga chikafu changu ichi ngono kuti ava nemwana wavo wane wakauya naye. Ava nevana 2. Ngoti ava zvinoenderana nevanhu 3. Ava zvinoenderana nevanhu 2. Unongochera mumba mati? Ndinotosheya ndiri panze. Wazvidza zvaataura? Akuwana point yokunzvengana. Ndichiwedzera ipapo andini. Kana mazogara ava vanonyepa. Vakapinda magwadzine uyu magwadzino. Panyaya dzinoitika pambangu zino ndomunizidoko. Vanoti vachiita community service ndoti vakupedza nditi. Tipa kuti togara vanga vakutowirirana nava. Vari mukuwirirana kudaro vakangonzwa tichiudzawo kuti makemisa pakati nditoenda kwandaendawo inini ndichidzoka. Yatoma mwana yacho pakanzwika awa kwaitonga wariwo sofa ndabudirira skin tight ndaiwana. But ndadaidzwa ine nawo ndiri kumunda kuti kuno andasvika ndatinda awa ndasiya kumunda. Awa ndobva nditi awa nezoronza wapinda mamangu watora skin tight. Ndikabva ndachinzwa iudza mukadzi woshe shamwari yangu ndowaiudzawo nomumwe mukadzi wovillage kuno. Ndikaenda notora vanhu vese wawaiudza ndakati ndikude kumba kwangu. Ndatira awa kumunda kwanga ndavasiya. Vandasvika vandati akanzwa vachitaura vandamuteva ndamubvunza kuti ko iwe taura nyaya wati ukanzwa vachitaura wataura. Vapedza kutaura ndobva ndabvunza ava wasinei anga aripo zvekare. Ava ndobva ndati nanomboita sei ndamboita kana zvatodaro ndakuti ndakufonera hanzvadzi yangu ndakufonera oinhamba vakatopa nhamba dzavanhu vanosvika kuma5 nguva iyo. Fonai munhu ari kudaro neatanga auya kutoti muvhuremba mangu mutange matarisa tange mafona vanhu vavaitaiwo nyaya yakaita sei haina nidhi kuti tifone munhu ari kudaro iyo. Ndinongopinda mumba inini ndotsvaga kana tashaya toita sei tashaya. Funga ndikapinda ndatanga kutsvaga ndobva ndawana skin tight ikavigwa. Pandabuda ndoti ndeiye bhosi pandakaiona ikavigwa kwangu kutoviga ndati ndeiye. Ava ndobva vati ava ndobva vati iyo ndiyangu vakuitana ndiyangu. Ava ndobva vati ndikaitenga ukakati munhu aitengesa anga ari muvillage. Ndati zvinetse padhuze rikaini manyonoita sei kunomutora. Nguva ndikati kaini manotora ava ndobva vati mukaenda mutore munotipirana naye. Vandinotipira naye vatatuma mumwe mwana unoita sei kunotora munhu uyu pashaikwa pakai murume wacho ati avaenda kupindura. Pakazoya shamwari uyu makwadzino ndobva anzwa nyaya yangu iri paground
vati kuna vanzo kuna zvinoita zvinhu muramboni kuitorechi uri munyoro pane kuti mukakawadzani panyano inoita sei topakazobvuma tapakatori more than 6 hours zvanzishuwa ndindikatora apo iva totopikira nyaya hembe apinda futi vatora chi skin tight ndova ndikadzokera basa ndipo ndikazonzwa ndichisvika nezuro vaita kuti nyaya iyi ndikaendesa kuenda kwamama right skin tight iyi kukumba ndindinayo that one skin tight so akai kuruya kurubasa ndinouya uya kuma uya tunopedza nyaya ndo first case magwaire apa ndo kutorangiwa pesi pana shamu kutoranga chaiko apana chakanaka murume mese muri kumuda zvisiri mese imi muri kumuda zvisiri zvinhu zvamukuita ziva muri wrong so far ishe mungatizvone tiri kumuda zviri wrong kana kuti chii panyaya yese iri kuitika iyi iri kungoda kuroverera inini murume handisi kugara naye so far ndine 3 weeks ndisingatombonana naye ndisvikira kwamaiguru saka vari kuronga dzese dzavari kuronga idzi vari kuronga vari umbabondero yo 3 weeks unga mupebonde kunyepa nzee vavo ndobvunza sei ubondo chekuwandira vanotozoti nasina pandinoya kuweekend ndo ndikakuweekend ndosvikira vanhu here usiku uzoteerera ayo awo kona ndisitoro kune toro aiwa pano kuti wonda kurara chetika but kede usingafamba pedi ndofamba sera ukazakita mwana ndatiseya kuti azakita mwana angane mwana ungamai vake vari kuiziva une mwere munhu anokuhudinisa panyaya kweyo amai vake wabvunza tibonde ndakavaudza zvese kuti zvoni mwana wenyu alright mese munhu yamusiwa 5 kana iwe chengeta uyana zvako musiwa 5 wazvinzwa bacha uyana musiwa 5 yo uyana skin musiwa 5 uyana wakadzwa musiwa 5 dismiss mese